hamuna kuti changa chaitika. Anga ngudona. Sorry. But thank you. Yeah, because at some point, ukagaya kuti mabhanisi nevana vadiki vachazoda kuwanawo mukana kuenda na Poland kana kuenda kupi kana kuti kupi hazvichakwanisiki kuti vaende because vanhu vakapiwa mabhani pamapasipoti. Zvakaoma. Zvakaoma. Vamwe vangu vakasevha mari kusouth vachidzokera kuZimbabwe because south kwakunetsa. Kubva kwauya this opportunity. Ndobva vatirega tichibhadhara. Vanyura wese. Kune vanhu vari kuchema kudzoka. Yeah, Mawan. Apa yangodona yega ameuti yangodona sei yangodona yega. I don't know what happened. Apa mwana munhu anenge achitindishawana mukana wokubuda unoona anenge ari 20 something years ndichawana mukana wokubuda ndinde uko patove nebhani mwana and from what they are saying kuti bhani yoyo anzi bhani ino affecta dzimwe nyika asi anenge otochinja passport kuda utora passport nyuwani unotoanza but zvekuchinja passport zvinoda munhu zvatoo very risky because unenge wakutoita fraud newe unochinja passport woti kudii aiwa handiti kwanzi ukaisigwa bhani zvamakaita izvo makaisirwa bhani kuhost kunonzi kucanada motsva yenyu passport motsvaga kune dzimwe nyika kakwete kucanada hakutopindi because musystem ninge mavemo pese paunoita mavisa applications pane kwese inotoonekwa wakambobhanwa here kukati handina kumira mushi inotunga zvinhu kukati handina masystem mamwe anodyidzana saka unotobatwa the moment yaunenge wati inzoni handina manje vakazoona kuti wakabhaniwa manje unopiwa zveimwe bhani I think unogona kutoblacklistwa. It's very ende kupiwa bhani kuri very traumatic. Takasara tiri very stressed. Zvekuti zvozvo ukangofunga kuti bhani even wakarara ukamuka ukati ndine bhani somewhere unotambudzika unofila distressed. But yakaita utsinye ndo unonzi utsinye. Why did they put my fraudulent papers knowing very well kuti vanhu vanopiwa bhani? Why? Isati tofunga kuti papaine even mapepa kana kuti accommodation especially vana accommodation handifungi kuti pane zvakaattachwa because takazomubvunza pakatanga mavisa refusals ekutanga tikati iwe tokumbirawo kuti tione kuti madocuments awakaisa akanyatsomira sei tione kuti sei achinzi illegitimate because they explained zvavanoda zvavanoexpecta zvacho in terms of madocuments anzi makaita mabiometrics here takaita waitozvibhadharira waita but utsinye guys utsinye guys aitoziva zvaaitoita because dai kwakusiri kuti yanga iri money making business patakamudza kuti ona kama refusals awanda chimbomira kutora vanhu vanyowani kubva wambodhila nesu nema-applications aitwa yationa kuti zviri kufamba sei she continued advertising achitoti vanhu vaivai vaanenge awana obva avacreatera mamwe magroup asingachavaisi kwatiri isusu because anga akutya kuti isusu tozova nenegative influence maona manje meaning kuti she knew kuti money business saka ndobva adaro futi atanga kutitsveta manje muzvikwata wangongonzi ukangoti vasikana mapepa akamira sei mabhani ari kuwanda todini but inimiwo pamakaona mabhani achiitwa guys maikontinya kuramba muchiisa mapasipoti sei muchiona mwachiuya nemabhani naimi takanga taindisa because aikuudza kuti pane stage yakatozosvika pakuti kana usina 3000 ukangoine 2.5 anobva ati chingondipai yaunayo yoyo inoita but yandichera kati 500 handimboindisi iwo yese akainda auya nemabhani osawende nemabhani oendesa kuti wachipisigwa ne500 come on guys kana nemiwo because aiti munhu vaya vanenge vaita mabhani vakangotanga kuti tine mabhani kune vamwe mugroup obva avabloka but vanenge vatombotaura kuti tine mabhani but vanenge vatombotaura kuti tine bhani
anenge atotaura kuti ndawana bhani. Umwe anenge atanga ari hopeful achitya kuti ndikati ndawana bhani mugurupu ndinotadza kubatsirwa kuti bhani yangu irivheswe, because iwo aita sekuti kana ukange wawana bhani wokudza kuti hai problem diki inosoteka. Kana wairamba uri hopeful, vamwe vakatezenge vanzi bhadharai ma500 tirivhese bhani. Vanhu ndopatakati no, bhani vedu musanyengerwe kunzi muedhe imwe mari on top. Otherwise she actually wanted people to pay ma500 ekurivhesa mabhani, knowing very well kuti once given a ban it's a ban. She knew it, but she just wanted to take money again from people. Vakoma ndichakuexpose vakoma, sorry yenya inokuti makatarisa muri feni yepano makatarisa si ndichakuexpose vakoma, sorry yenyu zvinani mundivengere yenyu chokwadi ko ava vesava mari yacho yamakatoya yakawandisa vakoma. Tengesai kubva kumota chaimuzisire vanhu mari dzavo, moti kuvakanganisira mapasipoti, moti kutora futi mari kana kutenga zvedu mabhani, kubhadhara $3,000 kuti utenge bhani. Ndo zvatakaita. Tine vanhu vanga vari kuSouth vanga vatoti veSouth Africa zvanetsa, vanhu vari kukanganisika kuSouth Africa, usangana nezvakawanda, regai tidzokere kumusha. They sacrificed ma4.5 nemafamilies nema3,000 nemachii vanga vasevha iwayo kuti at least munhu wana akaenda kupi kuCanada anozotora vamwe. Zvese those people are heartbroken because vatostuck South Africa. Zvanzi naHelen Jaricho takatakura mabhana. Sorry hako ufunge Helen, sorry hako titori nawo mabhani. Aiwa tamirira kuti vape vanhu, toda kuti vabhadhire vanhu mari dzavo. Vakasataka kubhadhira January chichatsva January to December. Aiwa Rudo, tikuda mari tidzokere kuvanhu, mari dzokere kuvanhu, mari kuvanhu. Mukatomona kuti life yake kubva ipapo yakanga yachinja zvekuti akaenda kuZim nemwana wake kuholiday. Apa kwai vanoita zvemabhayo, anzi kwai machi vanoita zvemagastric what zvazvi zvekuonda izvi. So ichi gastric sleeve. Pinda kuteki kunoitwa surgery 8,000 10,000 guys, nemari dzevanhu. Nemari dzevanhu. Nemari dzedu tichitoona umwe musi takatozomuona achipenga mheno, ndofunga anga aitawo nhingirini business nevanhu vesolar, kudai toisa solar kumumba kwake, akatega kambani yacho akati uyai pano mutipedzerane, otherwise ndinokuexposai. Meaning she knows kuti kana business rikasaita zvakanaka zviri expected kuti riite, munhu anoexposwa. Tafadzwa wati? Tafadzwa Crystal, are you for real? Tafadzwa. Hanzi ndikiara akaingola zamari in the very way. Imi guys asikana ndimiwo. Aiwa, imofana kuzoti munhu anenge ari muno muUK adi kuinda Canada here. Iye kiara ana mari here yokudiaspora vanadzo, munhu unenge uchingori nayo. Saka zvokuti kwanzi ndikiara kana kuti ndichi mari anotova nayo, ende anotofamba mazuva ano anga kutofamba nevanhu vane mari dzavo achitokwana maholiday anotoita, ende ukiara wacho wamunotaura ukiara uri paviri. Iye anoenda mumahotel kana asina kudzima, ende aitoone peji renhingi yake agency yake iyoyo raitoratidza kuti riri lucrative zvokuti handifungi kuti akatotanga nesu. Ende haya vanhu vekunyepa vopa matestimony ekuti takaendiswa navo, meaning she knew she was into business. Anoenda kumahotera nekeweki yacho iyoyo yaanoita whatever you call it, anotoenda kumahotel achinoshanda ari kuma4 or 5 star hotel, meaning she's getting good money out of it. And ashanda for a long time, atoone citizenship. Asi munhu wekuti hana mari anayo. I wasn't mentioning a name because yesterday when I spoke to her akanga achitanga kunotanga kubhadhara mari yevanhu January, but zita rake is Sheila what? Sheila something, Sheila chiri pakati ndipesta Chimuzimba charamba. Sheila Chimuzimba charamba. Sheila Chimuzinga charamba. Sheila Chimuzinga charamba ndo star rake. Kana kuti tetesheri. Kana kuti tetesheri ndichazonyetso vaposta zvangu kana kuri kuti zvati kuti azvinetso kuenda tozonyetso ine live yakanangana navo chaiko iyi vangopindirawo pakati kana ndozvatanenge vachiona iyi vakoma haisi yenyu live, tangopindira pakati yenyu chaichai kana musina kuzobhadhira vamari ichatozonyatso kuuya every day ndenchikuitirai yenyu ka3 per week
Monday, Wednesday, yeah, Friday, 3 days. Ehe. Sheila kuzunga charamba. Huh? Agency yake akazodilita page racho paakaona kuti nyaya yakunetsa akazodilita plus malive akazomira kana anga asiri fraudulent akamirire kuadvertisa malive ake and paakazoona kuti izvonichi vanhu vari kurwadziwa akadi kuzodzoka kwatiri why akazongomeka decision yekuti okay handichatori vamwe vanhu. And I think anga atoconcluda kuti zvinhu zvazvisi kushanda zviri fraudulent kana kuti zvaakushata because vanhu vaakupenga ndobva aregedza, but she did not come to us kuti sorry henyu ndo zvakaitika saka tichadai so haana kuya achidaro. And paine time yekuti dai aida hake kudzorera maresponses ekutanga haana kumbotora time zvokuti hanifungi kuti imwe mari anga apedza vamwe vanhu vanga vachiri kubhadhara zvokuti dai aida zvake aida yakatongoregedza kuramba achidya mari dzevanhu. Mbavha dziri kuita scot free guys, tisati tombobiri vanhu, hatina kana mbobira vanhu tisinolebliwa mbavha panapa. Mbavha dziri kuenda scot free dzakanyarara dzakazvitinya dzakati ti dzichibira vanhu kuti tisina kana watakambobira kana watakambobirawo zvakano ndakambobigwawo kana senti nameli asi tinoendeswa mbiri yeumbavha. Mbavha dzakanyarara kuti dzichirova mari yakadaro 16,000 guys vanhu vachisirwa mabhani. Tinotoona umwe mukadzi akatosiyana nemurume nenyaya ye3,000 iyoyo south uko akatorama kuchitori newhatsapp group newe mwana wajeki ende kutonzi kune whatsapp group. Magroup tatina akawanda ataiswa ansapotiweka Tom Cruise manje so waiti ukangochema ukangotaura nyaya yekuti zvinhu hazvisi kufamba panapa chimboti paiwo munhu wane ane positive outcome maibva manzi unotaurisa wobva wablock. regai dzifambire guys, regai dzifambire magrupu. Saka ndeichi magrupu achiri magrupu ndei magrupu haachina chichata saka makablokwa imi muwhatsapp. Takabloka vanhu vakawanda takabloka because waingoti ukange chimbomira chimbodona right. Hello? Musamute phone, mamute phone. Ndikunzwa kuti muri pa live but mamute phone. Mamute phone, makamute phone. Vurai phone yenyu mamute phone. Okay. Ndikuona kuti muri kuteerera live. Ko naiva koma magrupu amuchinawo ndei izvi naiva koma imuri zvenyu zviri fraudulent magrupu ndei amunawo. Handisisina magrupu ini pana akambonola ndichiita anything mugrupu. Kwanzi mune magrupu amuinawo vanhu vakangati vatopinda kumagrupu ikoko vakoma this is not right. Andina magrupu sisimeli I'm focusing on my health right now. Andina nguva yekutaura nevanhu nezveimmigration kana muchida ndokuedha yemagrupu acho muone ndinovaburisa sei vanhu vanga vakawanda kudaro. And sisina magrupu baini. I don't even post anything anymore. Saka maita here calculations kuti muone kuti vanhu vamufanira kudzosera mari vangani? Imari 16,000 yandakakudza ine zuro. Saka in January vari kuwana vese ka1. Sisimeli ndakakudza kuti ndakaitwa operation. But operation yenyu vakoma ndeye magastric sleeve kaiye kutoti munake yenyu muite beauty. Aisi gastric sleeve ndandine growth mudumbu yanga iri 16 pounds. Ndandine growth. The gastric ndakaitwa like 5 years ago. Right now vari kufixa zvakakanganisika.
Saka muri kuti chi apa what are you saying? What are you saying? Ndikutanga basa muna January right now ndiri pa sick leave andisati ndatombobva mastitch. Saka sick leave ya musi kubhadharwa here? Handisi kubhadharwa baini. Okay, saka muchataka kuenda kubasa. Saka ndo patinoda kuziva kuti pamuri kutaka kuenda kubasa apa. Are you paying zviri kufamba sei? Are you paying vese or what? And ndichatanga one at a time because handingavapedze vese in 1 month. Saka pamwedzi pega pega muri kuisa 1 but vakoma hausi utsinye here. Sisimeli upenyu hwemudiaspora munoziva tese tiri kushanda. Aiwa but imi makatora keshi makakolekta keshi kavakoma. Upenyu mudiaspora ndobvirimvira ndozviziva mari yacho nazvele rubbish handiti. But imi makakolekta keshi. Pamakaikolekta iri lamsam yakawanda vakoma. Mari yakawanda kudaro makaitei nayo vakoma. Mari yakawanda kudaro makaitei nayo. Right now handina mari yandinayo because ndansiri kushanda. Andikuzvinzwisa tiko zvina hamuna. Makakolekta iri lamsam yakawanda, mari yakawanda yoyo. Makaitei nayo vakoma. Makatenga something, motengesa kamodzosera vanhu mari amuzvioni. Handina kutenga something, ndakabhadhara Emran ndokwandaitumira mari. I wasn't keeping the money. But imaisaraone hapana kuti mungata dhiri musingamuchisa yese kavakoma. Nesiwo tinohasla guys. Kana ndikatochaja pane yangu makadlawo ipapo. Inini yangu yanga iri 250. Ini yanga iri 250 pamunhu. So I don't know what you're saying. Aiwa kamusati don't know what I'm saying as if you don't know what I'm talking about. Ndikutaura nemi zvakanaka nerespect one. Saka ngati respect anei. Murungu aibva handiti collecta mari yese iyoyo wobva wadya hako really. Imimi saka maitumiko yamaisa kumaakaunti yemwana wenyu yaizobva kuAmerica yoenda kumurungu. Aida kupiwa ari mabitcoin. So mabitcoin ndo ataisa muaccount memwana wangu. Ndozoforwarda kuna mailolo wokutenga mabitcoin womutumira. Saka imurani wacho wamukutaura nezvake uyu mukamudza kuti nayo kuno kuchakaputika vanhu vakapiwa mabhani kuno because vanhu vakapiwa mabhani kavo and it's going to affect their lives big time. And vamwe vana vadiki vachiri kuda kutoitawo life dzavo but vakatokanganisirwa life. Saka ari kuti kudini because munhu wenyu ndimi makaadvertise. Like paiti vanhu vauye aiti anopa madocuments ese anoisa madocuments ese. Mabhana yacho yatochimubvunza naye Emran wakati unoprovida zvese why did you do this? Zvikasaka kufunga kwenyu maifuka kuti ndinopa vanhu vese maidiga documents ndayawana kupi. Saka kana kumapurisa kwacho ndoenda ndichinoti kudii. Kunotika vanhu vakateregwa mari dzavo. Akaisa madiga noti vanhu vane proof ka. Vanhu vane proof yekuti vakapiwa mabhani saka vanhu vakapiwa vakaisigwa ma-illegal documents. Apa munhu ndewenyu ka. Aiwa but vakoma ida ndisida kuitira irafu ini vakoma muri kurwara. Aida ndidi kuitira irafu vakoma ida ndisingatombofamba nemi zvokudaro. Ndosaka ndiri kukuzvirespektawo handiti. Vakoma ndimi munozivana naImran ushu. Handiti ndimi makatora Imran mukaita dhirei naImran. You came to social media imini. Handiti maya ku social media muka advertise nema-live papage penyu kuti guys ndaita link yekuti vanhu minde kunze. Vanhu vakakutrasta siso imi muri socialite kaini. Vanhu vakakutrasta social munhu anobaya button socialite. Socialite vakati no kwaita socialite riri kuindisa vanhu kuCanada. Handimaona vanhu vakauya nekukutrasta imimi. Handiti mukatora zvakati nezvakati. Handiti nyaya yema-refusal akatotanga ari ma-refusal. Handiti imimi pane vakasimudza musoro vachiti sei vanhu vari kupiwa ma-refusal. Tione madocuments amuri kuendesa ari kunzi fraudulent reason because ndinawo inini vakatipa paperwork yese ndinayo. Handimaona pakati vakatosekula pakanzi fraudulent documents. Imimi this very time pamakaona ipapo maybe makastopa vanhu kuti no makasi guys pamboita document mapassport auya achinzi vasati vapiwa mabhani. Paita mapassport adzoka achinzi izvo fraudulent papers everybody stop. But you kept on collecting money. Pakatanga kuya ma-fraudulent documents tatatomira already. We had already stopped. Because anga takanyepa futi zvema-work permits. We had already stopped. Tatisatore mari dzevanu idzi. Ko mabhani akazouya sei kana mama stop? I didn't apply more than a year ago. Unoonai vakatanga kuuya vandinavo vakatanga kuuya vakaisigwa refusal handiti yekunzi fraudulent document. Then vamwe mukati mimi zvinorivheseka. Handika it can be reversed bhadharai ma-500. Ndo zvaitaura. Chinzwai mukati bhadharai ma-500. Provide some more documents. Mukati tichibhadharai ma-500 nisamo titorivhesa. Handimaona vanhu vakazota vamwe vacho vakati aya mari hatichaunzi but vamwe vakaunza same amount idzodzo after marefusal ndo vakazotaka kupiwa mabhani. Vanhu vakapedzisira kubhadhara muna October last year havana kuzombouya.
vemabhani ndevapi? vese vanhu vese vatakanga takapedzisira October ndopakapedzisira last payment. Hatina zombotora imwe payment ba from then takumirira dakuona kuti acho akamboitwa first kuri kubuda chii. Aiwa, mapassport mavisa akatanga kutodzoka aine refusal akazodzoka ekupedzisira ave kunzi bhani. Saka pabhani apa hapana munhu akachabhadhira because vanhu vangatodzoka kuti guys tikuitirwa mabhani. Then ndo pamakazostopa imimi. But makatomboita time kuti tanga marefusals ekuti mani ngerekeni paiuya chitsamba chekuti pane madocuments asina kukwana tanga tatorega kutora mari dzevanhu muna October. Kana mukatarisa papayments evanhu tarise kuti ane last one yakaita munani. Kuti last one yakaitwa munani hatina mutozomboita vamwe since from October. Nokuti ndikanyatsa kuifambira vakoma kana jere munoripinda munoripinda. But hatisiri kuda kudaro sevanhu, tatiri kuti mupe vanhu. Kuramba kurimbesa vanhu mari dzandakatora ini handinamboramba kurimbesa mari dzandakatora. But mai makundigwadzisa pakuti kwai pamuri kundigwadzisa vakoma ndikuti kwai chatozopota ndichitovapa zvangu 1 because ini mari chindoiwanepi muno. But imi mari makadla makanga muchiita gastric sleeve mainda kumaholiday mukatenga dzimotikari. Gastric sleeve handina kubhadhara muhomwe mangu, inobhadharwa neCanada. Yakaitwa more than 10 years ago. Gastric sleeve yamuri kutaura haine chekuita nemavisa. But makatenga mota kavakoma, makatenga mota koko kumedicross ikoko makatenga mota muri kufamba neshoka iyi. Muri kufamba neshoka iyi. Murume wangu akasiya nditengera motikari, handina motikari yandakatenga ndambapabva murume wangu zvaakafa ini. Saka madi imimi kana muchida madi kutengesa motikari iyoyo mupe vanhu vakoma mari. Madi kutengesa motikari mupe vanhu mari dzavo. Nissan Rogue yangu yoya nemakore mangani ndichiiposta. Kana kuti muri kuda kuti muri kuramba here? Handina kutenga motikari ini. Motikari yandofamba nayo ndeyo ndakasiyiwa ndinayo nemurume wangu. Handina kutenga motikari baini. Chekai marecords emuCanada, handina kutenga motikari baini. Saka iyo mota Rogue yacho amugori kutengesa mupe vanhu mari. Mupe at least kana 3. Ndoitengeserani. Hakuna makastoma. Hakuna magaraji. Irikuda kuendeswa kuservice. Right now irikuda service, a lot of service because it's an old car. Hadzina interest dzezose kumuchadza kuti ukatenga motikari unowana benefit pamusoro. Unotengesa motikari 1,500 iyo iri worth 8,000 kuno. Vanhu vasanyepe motikari ndakatenga kupini. Pamuromo pacho pamunoita so muchigwara so. Zvakakomberai. Because then zvapeini handiri nezvakaita chironda chacho kamusiri kumbodi. Aiwa chironda chenyu chamuna chicho vanhu amusamudza zvechironda kavakoma. Chironda chamuina chiona neronda pamoyo. Vanhu vane ronda pamoyo life dzakanganisika. Muri kutaura chironda chichapora hacho. Ko vanhu vane ronda pamoyo apo chagara ripo nekusingaperi. Saka uri kundituka ndaramba kubhadhara here. Kumatukwa nani zve? Matukwa papi? No, the way you're making fun of me. Like, ndindakazvida kuita zvandakaita right now. What do you mean kuti you're making fun of me? I never swindled anybody. Money ndozotaka. What do you mean kuti you're making fun of me? Because I'm just telling you the truth. Kuti muri kuchema chironda chamukuti ndakaitwa chironda. Koronda iri ava vapuwa 5 years ban. Zvokutoti hakuna kwavachaenda pa 5 years. Even chero maybe ikapera 5 years. Vanogona kuzorambidzwa kune dzimwe nyika kunzi vakapeima bhani rigwei. Konzi fraudulent papers, konzi muri mascammers. Hamuindi. Imuri kuti ndozva ndiri kukupindura ima kuti anzi muri kutondituka. Matuka ndisina kutuka ine. Haribo kutuki muri kurwara. Ndizokutuka ikana mapora. Yeah, because growth yacho hausi kuziva kuti yanga iri cancer kana kuti yanga isiri cancer. Vanhu vaise vari kutaura vane cancer here. Zvese hausi kutombozviziva but aiwa saka chero kuchinzi mune cancer vakoma. Saka chero chinzi mune cancer nhasi. Chero muine cancer. Ko vanhu vese vari kurwara muri kuziva here kuti pane asinawo cancer. Pana makatora mari mimi muri kuziva here kuti hapana wera necancer. Muri kuzviziva. Sisimeni handisi kuda zvekusichinjana mawedzi nemi. Ndakupindura zvakanaka handiti. Kana makuita verbally abuse sezvinoita vanhu vacho sezvavaindita mugroup. Kana makuda zvokupindura mashoko ndikazokupindurai mashoko zvinozoitawo here muchirwara munozoita BP ikakwiraka. Naimi ndimoda ndikupindure handisi kuda kupindurai ndikuda ndikuchidzorawo wani. Ndakatomirwa kuti mupore ndigoyazofamba nemi mapora. No, kutaura kwacho kwamuri kuita hakuiti. Aiwa ndinobvumidzwa because ndikumirira vanhu ka. Handisi kumirira imimi ka. Ndikumirira vanhu.
but right now tikuzvidzora one because imimi muri kurwara. Aiwa ndakutukai ndikuramba pakuti kutukai ndiri kuramba pakuti kutukai because ndamba kutukai. You are not even remorseful vakoma ndo zviri kurwadza. You're not even remorseful. The way you're talking, even comment section is saying the same thing. You're not even remorseful. You must focus on me because that's not right. That's not right. Mwari kupinda papi. Atina kutiita makasadza kuti sejari, but the way amuri kutaura, at least try to be remorseful. Kuvanhu makatora mari more than 16,000 kuvanhu. But it's not about you, it's about vanhu makatora mari. Alright, ngatisiye zvegastric bypass. Ngatisiye zvegastric bypass izvi. Titori nyaya dzemumari, alright, hamuna. Alright, haina kubhadharwa nemari dzemavisa. Haina kubhadharwa nemari dzemavisa. But honai, ko mari dzevanhu saka dzodini mabvuma kuti mari dzevanhu ndakatora. Vanhu vakapiwa mabhani. Handika nekuda kwenyu. Ndotanga kubhadhara muna January ndakuenda kubasa handiti. Do you want tsamba yegovernment ndekuratidza kuti ndiri pasick leave zveshuwa? Aiwa tsamba handisi kuida because ndiri kubhilivha kuti muri kugwara. Ndokupa I can provide that. Kana zviri kwamuri kana muchida kundipenyu munogona kungondipa. Kana muchida kungondipa kufa kuri nani? Like the pain that I'm going through now, kufa kuri nani? Aiwa mfangu kufa nemari dzevanhu vakoma chimbomirai kufa mozofa yenyu kana mapedza kubhadhara mari dzevanhu. Zvomuda kufa mune mari dzevanhu. Aiwa musadaro vakoma, musadaro. Muda kufa mungati kwai kufa kuri nani pane pain ko vanhu vamune mari dzavo muda kuita ndo uselfish watu kutaura iwo kuti makufunga zvekufa ko vanhu vamakatorera more than 16,000 vakoma kana mafa saka vanhu vodi ndaramba kubhadharere hamuna but makutaura zvoti zviri nani kuti ndife hazvibatsiri vakoma hafa kufa mufa kurarama tumubhadhare vanhu mari dzavo. I don't know. Who's talking? Come and talk to me. It's a minor. She's a 16-year-old. All right. Okay. Tafunga kuti munhu mukuru ari kutaura. All right. No. All right. Handini kuvaripotera ini guys. Handini kuvaripotera ini guys. Vamwana ne16 uyo vana vana ndina mwoyo wakadaro tina utsinye wakadaro. We don't want to report kubasa kuti nitone information yese, but I don't do that. I'm not going to do that. But ngavabhadhire vanhu mari dzavo. Handisi muroi ini guys. I can't report here. I don't want to report here. Handisi muroi. But ngavabhadhire vanhu mari plus. Ndikuda kuti vafilewo remorse. She must show remorse. But yes, I took money from these people and they got my band anyway. But right now, muchona ndakadai vedu ukama vedu vanhu ndakatora mari dzavo ndikurwara. Ndachikumbira neva kutaura nevanhu vacho because vari pano. Ndandikumbira mundimirirewo. January ndochoka kubhadhara. Vari kutotaura rafu. Havasi kushowa remorse. Rafu ndataura ndekuti iyo yekuti anzi muri kuti blackmail ati kwai gastric sleeve mota yakare zvikazodai ndo rafu yamukutaura. Gastric sleeve matichi mauya muchipi chine nyaya gastric. Tati makaitwa gastric sleeve mukambotaka ma 10 years mukazoti 5 years. Ndinokupa information yese. Aiwa information atini taurai nevanhu zvakanaka muchila. Talk to people zviri right. Vanhu vako vari pano. Saka ndinyarare kana vanhu vachiva chinditukwa. Matukwa nani papi? Munoza munonzi mutukwa here? Ndinogara ndichitukwa nevanhu ivava. Hapana mbokutukai. Hapana munhu ambokutukai apa izvozvi. Hapana avangotaura nyaya yavo. Hapana ndataura kuti vasakutukei because mukurwara. Ndine kutokufilira sorry for you and these people as well. Imimi hamusi kuda kufilirawo vanhu ava sorry. Hello, Sis Mary. Because they are not in my heart. You don't see the situation that I'm in. Situation muri kutaura kuti muri kurwara makavhurwa dumba ndo zvamataura. Makataura nezuro kuti ndakabviswa chironda muchinhu chakachiri mudumbu muri kurwara. But imimi showaiwo remorse kuvanhu ava vemari. Muri papublic paita munhu apindira pakati anditi. Showaiwo remorse kuvanhu vakoma. Talk to the people right now vari palive vedu went nemari yenyu ndikuzviziva. Ndikurwara. Ndakaitwa operation ndokumbirawo kuti January ndotaka kubhadhara. They know vanoya kuinbox vanoya tichitaura they know kuti mari yavo kuva vakabloka.
vandakabloka vaindituka nekunipa vachitaura ikati varipo parapakudzwa ipa public platform ako vaitaisa munhu mukuru kani hamusi mwana mudiki kana yaisa iri kuuya vachaona at least one per month vandinodzokera kubasa. Sismeli, sorry. Caller, this is not about you. Anditi, iwewe une chironda chako, uri kufungirawo here mhuri dzevanhu vakapiwa mabhana ava kuti vachararama sei? Why are you being so silly and so selfish? Don't do that. Vanhu ava vakapiwa ban, and do you know what a ban is? Usada kuti this is all about you. Une chironda chako, whether you cancer or not, but you have to apologize to the public for what you did. Wakaba mari dzevanhu. And it's not about you. Ndaka apologize so many times. And stop you didn't blackmailing us. Apologize right away. Stop emotionally blackmailing us. Kufa kuri nani? Who cares? Usada kuti jairira iwewe. Usada kuti tijairira ipa vanhu mari dzavo. Enda kuna Emran wako uko munoorganize mari dzevanhu uvape mari inorwadza kushanda. Don't do that. Usadaro. Apologize to the public. Uri pa public platform vanhu vakabira varipo pano. Apologize. Kwete kuda kuti this is about me. Ye ndine chironda. Who cares about chironda chako? Pawaitwa chironda vanhu vavo vanga varipo. What did you use the 16,000 for? Usada kudaro iwewe. Adona. Zika munozati chika. Ndamboda inini imagine ndobva netatsitsi munhu ari kurwara kuti ndichapindura rafu handichakwanisi but vane rafu mai avo handina bona zvakadaro vane rafu mai nekuti tikazonyatsovaphamba hazvizonakidzi ngavasadaro mai avo naimi alokola mushe kanjani mushe ndoda kungobvunza hangu kola ava kuti mabasa matsvagira vanhu vadona ndada kubvunza kuti mabasa avatsvagira vanhu anga ari mabasa ei because hakuna basa rinonzi R&R kana uchienda kana kuna Canada kana kuna na Europe. Basa rinenge tone description yaro. Hakuna basa rinonzi R&R. Ende mari dziri kubhadharwa vanhu idzi panenge pauya offer letter here kana kuti anything because you can't just pay money usati wapiwa offer letter yebasa. Let me hold on let me call you my victims acho. Ende maya inini ndo watsitsi munhu ari kuti kurwara patira kuti wana rafu. Hello, Vakoma. Hi, Naina. Mira. Uchivugwa watu mubvunze awi. Okay, ndokumbira kubvunza my sister. Pamai bzobhadhariswa mari idzi munenge maudzwa kuti basa rimwe jaranga rirei. Isusu takanzi $3,000 bhadharema $3,000 ndoku laira imavhiza kumukoto wemavhiza kuCanada ende uri kupera fast saka itoitai fast pakunzi mukoto apa ndinoneka kushinura ipapo pakunzi mukoto wemavhiza ikukoto Canada vanhu musadyirwa mari please vanhu musadyirwa mari ndopatatondodhauta ndobva atora mukomana waasina kutomboendesa kuCanada but ari kuCanada menoti akaendiswawo nani ndobva ati ndinadamuisa mukomana Junior mute your phone my junior kwira mute iPhone yenyu my junior mute iPhone my junior ine ma echoes akaudza munhu sina akati munhu uyu takamuunza ari kuuya kufana kuzopa testimony isu tobva tatobhilivha kuti shuwa akati hanzi Canada yakavhura this ringirini rutu yekuti vanhu vauye vachizowana mapemiti endi inovharwa manje tine vanhu vatakatounza tikati chimboti vanhu vatotione ubva aunzwa hwani mukomana yobva ati ndakaunzwa but kana vakazoinvestigeta vakaona kuti haana kutombounzwa naTila ainyepa nyaya yaari kutaura Shila yekuti hanzi izvoni akakomunicata nesu tapiwa mabhani anonyepa hatitombozive kana any communication kubva kuna Shila kubva zvatanga mabhani kutokunyaiso anoignora haasa kana kuapologize kana kuexplaina anything hatitombozive kuti Shila aripi ari kuita nezvei tokutoshamisika chinzi ari kurwara but the last time that we saw it taitomona ari kuZimbabwe nemwana wake kuholiday vachifara mari tatomupa
saka zvamuri kutotaura nezvaari kutaura izvi zvinyowani. Sheila ngaasanyepe, haana kana communication yakaita nesu. Kana tichiziva kuti mabhani ashiri anokuaziya here kuti akazongoramba achiuya hatitozivi because akabva angostopa kucommunicata nesu, but mugroup atorimo anenge achimonita. Akangoona kuti mataura zvisizvo kana kuti uri kuinfluenza vamwe anobva abloka, unozongoona wabhutwa out. Saka zvaanotaura anonyepa. Saka inini ndakupa hangu advice vanhu kuti guys, Canada isati yavhura anything zvekunzi zvonzi vanhu vari kutsvagirwa mabasa vari kuuya, kazi hakuna basa rinonzi R&R, ende munhu usabvuma kubhadhara mari yakawanda iri over 1,000 usati waona something chiri legit kana offer letter or anything. Musanyeberwa vanhu guys. Canada neAmerica mitemo yakakuda kungofanana, hazvina kumbosiyana. Saka musanyeberwa kunzi kune mabasa ema R&R, kune basa rakati. Tiri kuvaona maagents aya vari kutouya kwatiri vachitibvunza malink, vari kunyebera vanhu vachiti vane malink. Hakuna any link na agent, munhu hapana ane link. People they are lying. Hakuna zvamukunyebera muchidyirwa mari. Saka vanhu musabvuma vanhu vakuya paFacebook vachiti ndawana link yakati, ndawana mukoto wakati, chero kukanzi zvechechi. You must be very careful as well, because vanhu vari kunyeba mazuva ano. People they are just looking for money, zati munhu wese arikuda kuenda kunze. Saka vanhu please musabvuma kushandisiwa zvinhu. Hakuna chinonzi R&R, hakuna basa rekera ratavhura Canada. Vakangoti pane bill iri kufanira kupaswa, but that bill is not yet passed. Hapana chati chapaswa. So people musanyeberwa nevanhu vachikudyirai mari, please, ndapota hangu. Zvinorwadza zvikuitika izvi. Zvorwadza zvakaoma funge. Hey. Zvinorwadza izvi. Iye aitova nevamwe vanhu vaigara mumba make. Saka vakadzi ava taitovaona pamavhidhiyo vari mumba make achiti vanhu vandakabatsira vakatoya manje. Saka isusu taitoona kuti shuwa ndezvechokwadi, ende anga aine gurupu rake neagency yake yanzi Positive Visa, achitoti tisu takavaudza kuzoita agency maimwana agency maimwana opedzoti kwanzi ndaishandira murungu. Anga ane agency anga anayo akakavhura. Zvinotaurwa poto dzakane agency. Taibhadhara ma3,000 and akazopedzisira ari kuti vanhu kana waya wakatopera even vane ma2.5 chingondipai. Chichanga asati kuti munhu akautaura ane mari abve adzoka nayo, meaning aitoziva kuti ibusiness. She knew. Junior chimbotaura iwo. Zvakaoma. Muri kundinzwa here sisime? Takukunzwa. Okay, inini ndinoda kutotaura kuti inini I'm in Canada sisimeli. Ava anti Sheila ava, she knew kuti zvinhu zvavaita zvaive zvichitsotsi. Yes. And one advice I want to give to the people, next time ukanzwa chinhu chinonzi chine link, let's say kuti kuCanada wherever kunenge kuchinzi kune link ririko, if you have some relatives vari kusaidi ikoko, please talk to them, vakuchekerei kuti that link is it true. Inini ndakatoudzwa nemwe munhu zvikanzi pane munhu ari kuunza vanhu kuCanada. Do you know what I did, Sisimeli? I contacted Sheila. Ndikatovati ndipei number dzenyu, vakandipa number dzavo. Do you know kuti once she knew kuti ndiri muCanada, havana kuda kuzotaura neni futi. Because ndaitoda kuverify. Handi muri kunzwa. Vakaziva kuti inini ndiri muCanada, havana kuzondipindura futi, and I knew that was a lie. Yes. In Canada, like according to the caller angachitaura manje, haina zvemukoto izvo zvezvi. Canada is very strict. And right now, Sheila akaripoterwa, it's going to be a big deal muno Canada. Akaripoterwa, she has to be remorseful. She has to apologize. That's what I was looking for. Because I Junior, atisi varoi yedu tibetenda kukanganisa life yake. No. Chero mwari chako chako upenyu wangu ngatokanganisika because ndakanganisa life yake. But atisi kuti ngachita arrangements nevanhu. Handika. So ngachita arrangements nevanhu. The way she's talking right now, we know she's in pain. But zvekubira vanhu zvakaita doesn't have anything to do with the health yake right now. And muri kunzwa. So vanhu veZimbabwe, changamukai. Mukanzwa zvinhu zvinonzi zvine malingi, musangomhanye kuudzwa kunzi ava vakatozviitirwa zvatopo, ava vakatozviitirwa vakatoenda vakatouya. Musanyeperwe, especially Canada. Musanyeperwe. Any link to do with Canada, you have to verify before you join my groups nekubhadhara mari. So that's what I wanted to say. She's even close to me. Where I am, we are very close to each other.
but All I can say zvakandakaona kuti dzaive nhema. She was lying. Paakangoziva ndamudza kuti ndiri muno ndine vanhu vandiroda kutraya kubatsirawo variko kuZimbabwe, akabva atobva andiignore. I think she even blocked me. She knew. If she still remember me, kana akatonditarisa ipapo I'm here, I'm close even to her. I think she blocked me or akangozvidza kuti haasi kuzondipindura because she knew that was a lie. Saka ngaakumbire ruregerero kuvanhu. Kurwara ari kurwara, but it doesn't have anything to do with the people vari kutambudzika vakatsvaga mari. Exactly. That was my point kwaari kuti uchirwara handiti takupa platform nemavictims awakabloka yanditi uri kuda kuzobhadhara handitika chiuya uti vasikana maita zvakanaka paitawo chi mainda uku chiregaivo ndikurwara panguva ino chiregai ndida show remorse kwete kuti mutitaurira rafu muto come on inini life yangu saka inini cancer saka ko ava vanhu vakabiri kukana pana mutoriwo necancer kukana pana akadevelopa cancer nenyaya yemari iyoyi. Imagine. So ndo zvandanchida kuti ngotaura kana ari kutondinzwa ari kundinzwa zvake. If she know me anotondiziva because I talked to her. Saka izvozvo ndo zvandachida ngotaura vanhu ngavachangamuke next time bvunzaiwo malingi kuvanhu vanenge vari ikoko. Now do you guys do you think this link is legit? Yes. Genuine, right? Yes. Then tokuchekerai we can check tinokwanisa kucheka anything. Tokuudzai kuti no this is genuine, this is not genuine. But people vanongomhanya kuenda kunobhadhara mari vasina kumbobvunza. That's not nice. Picture yemuswa 8 November guys izvozvo iyi picture iyi ya 8 November izvozvo no aiwa kurwara vari kurwara zvechokwadi kurwara igode munhu ari kurwara guys munhu ari kurwara dzese chero uro iyo munhu ari kurwara sisimeli kurwara vari kurwara zvechokwadi vari kurwara kurwara vari kurwara chero uro iyo vari kurwara. She has to be apologetic. Yes. Chete. Ngavataure zvakanaka. Yes, we know she's in pain, but that's not nice kubira vanhu mari. Canada vanhu vari kubhadhara mari vari kuZimbabwe vari kutotambura kuti vawane mari idzodzo. That's not good. Ndoda kuvunza hangu vakoma vatanzi ndobhadhara pamwedzi kana ivo vari kurwara one vano munoziva muno munyika dzatiri mari unenge uchiwana mari yekuzobhadhara vanhu ende vanenge vachibhadhara mari ngani pamwedzi after vabhadhara mabhills avo ivo vari kurwara she can't even work, she can't even do maybe my extra shift. Saka mari iyo ichabviswa sei, ichawanikwa kupi yekubhadhara vanhu. We are talking of 16,000 sha. Ndo zvaraida kutaura kuti ichabhadharwa sei ivo vari kurwara. Ende munongoziva kuti muno munyika tinotambira mari. Shila agara anongorwara maonent off masejari ari kuitwa iwayoka agara anoitwa masejari nemanagement dzepain achiposta kufacebook kwake saka hazvisi zvinyowani zvekurwara kwake kwamuri kutaura handifungi kuti terminal illness ongoing thing kurwara kwaanoitwa nemasejari ayo saka idzimari aitongodzibaka achingoita izvozvo ukatarisa kupage kwake aiposta matherapy agara anongoitwa achingorwara even achitongoba mari kudaro plus zvaanotaura zvekuti hanzi Sheila was rude from the ndokuti kubva pakatanga refusals aita hanzi tamubvunza kuti nai Sheila mari dzawatichaja ma$3,000 iwe wakabhadhara $187 Canadian wotichaja ma$3,000 US kana kuri kuya marefusals kudai hauti zviriwo here tsitsi zvatisina kuzoenda ko mari dzemawork permit iye aibva ati madomasi angu handiudzirwe price. Wow. Saka naturally munhu ane rafu vanoda kugadzirirwa marefusals add more money saka pa$3,000 wawana refusal nebhani aitokudza kuti ndogona kuzvirivhesa edha ima$500 saka taidai takatojikwa more dai takakontinya kuteerera Sheila. She knew kuti she was in for money. She knew. Guys, onai hanzi pane comment yadapshina iyi verengai comment yadapshina iyi wow saka chigame chake Sheila chigame chake uri kuona wavantu uri kuona papatati akatovhura iri agent pana ari kuti kai ndaishandira munhu asi angane agents pamutaurwa namashali uyu aine futi nekambani futi yekuita zvamatombo asaka vane mari ngavatore loni vape vanhu vari dzavo ngaendeswe kumapurisa asungiswe igame yake
ngaatore loan kana ari kucanada anokwanisa kuwana access yeloan kana ane mabhi kucanada anokwanisa kuwana access ngaatore 16,000 ainambowanda munhu ari kucanada ngaatore loan adzorere vanhu mari dzavo iye ozobhadhara loan yake otorwa mari dzake ngaabhadhare vanhu mari dzavo zvekuti vanhu pamwedzi hazvishandisi simeli gore rese munhu akangomirira mari yake ngaatore loan ane kambani yanga iregistered kucanada ati kambani yake yanga iregistered iwe agent iwe ngaatore loan kambani haina kuita zvayaida ngaatore loan 16,000 akutorwana mwari neshamu urwere ihwohwo nenyaya yeupavha ihwohwo ngaatore loan abhadhire vanhu mari dzavo ari kunyeba munhu asi ari kuona kuti hapana zvekubati kana vanhu vakazoda kumupindira zvechokwadi anoswera adzoserwa kumusha nefraudulent because mafrauds kunoko hazvibvumiro zvaari kuita ngaarege kuti nyaya yake iende mberi stereki because fraud ika inomudzosera kumusha akanondogara kuzimbabwe straight away ngaarege kudaro because vanhu vakazoda kuita deep anoswera adzoserwa kumusha zveshuwa ngaatore loan obhadhara vanhu mari dzake kana asingadi kupindwa zvakanyanya deep naye because zvinomudzosera kumusha. Hey, Sisimeli, hi everybody. Hey, hi, how are you? Yeah. I want to be completely honest. Jekuti kutora loan, Jekuta say no. You've committed the crime. You're lying to people. You need to kuendeswa kumapurisa. Thank you. Stop kubaba tidzira tichiti zvone. Oh my gosh, akurwara. Oh my. Thank you. Ndikauya pano ndichiuraya munhu whether ndikurwara or not. You guys will be the first ones kuti munhu ngaapinde anopikisa nyaya dzake. She knew what she was doing in the first place. Kurara kwake is nothing to do with us. Uyu mukadzi akafa depression because akabirwa mari. Vanhu vese vakabira mari vakafa and everything else. Let her go. You people need to go and report. The law will take its course. What if akampinza mujeri? That's fine. Mujeri koko, they have medical professionals that will help her through that. There are some people that have gone into prison in dying at 70, 80 years old. Let her go wherever she needs to go. Akadipotwa, that's fine. And so that's even better. When she will learn, that will be something that she will learn, and she'll be able to tell other people. You don't come scamming other people. Then auto rudeness about it, and then you want people to say, "Oh no, because you're unwell, because you're gonna start paying it in January." No, we don't do that. No. But if vana vazowani mari dzavo kaizeo. At this moment in time, I don't even think mari dzavo vachadziwana with a rudeness and attitude. They're not gonna get their money. Let the police to get reported. Guys, munu mari anayo. With it in the Zimbabwean way. That's mari anayo. Been saying in Canada for a long time. Yes. Let's do the legal way, guys. Let's do the legal way. Let's do the legal way then. The legal way. Yes. Maranayo opa vanhu mari kakuti zvipere ochipa vanhu mari kwaiko zvinonga chingopiwa kechi zvingotwa the legal way. Inini hangu ndiruda kuti madima mbotane kusere munyasomudza kuti shamwari budisa mari kana usabudisa mari. Ndakataura naye nezuro wabantu ndo zvanongoita zvitedza start paying January. Because kana mukatomusukisa apa mhosva yakanoenda kumusha isisime mhosva yanoenda kumusha yanoenda kumusha ma-assets ake otengeswa at least vanhu vodzosera mari dzavo. How are you even sure that she's going to give that money in January? It's a word of mouth. She's not trustworthy. The reason why she's in this place is because she's not trustworthy. How are you going to trust something that she's saying, I will do it in January? She's got money. If you don't do it in the next 24 hours, remember at the moment, you go for every police station. Because enough is enough. This is why we are. She knew what she was doing. She used that money as well. Guys, she's here. Antipatafona mamanzwa live here kumasure. Pana kufonera the live was playing at the back. She's here on live. Girl, you've got 24 hours. Otherwise, me, I'll be the first one to call that Canadian police. Even they're in Canada or you're in the UK, I will find a way. Because we don't want scammers. Scammers have a child. They don't say, oh, because you're sick, so we're going to leave you alone. The police are not going to do that. We're not doing that this way around. Anyway, didn't comment section. Bye bye, everybody. It's nonsense. Bye bye, guys. We are tired of other people scamming. We are tired, smelly, of people scamming other people. It's so sad.
no. Vakoma vanhu vanenge vatengesa mastands, vatengesa dzimba kumusha, vaita zvakawanda, vakoreta mari. Ndozvandikutaura Kola kuti sisimeli vadiva kana vamwisa pressure abhadhara vanhu mari dzavo kana achizoningirikina kana vanhu achizosungwa anozosungwa kana atadza kuzoita. But for now, because kana akazosungwa manje anenge akuziva kuti ndasungwa saka enda kudhira nemutemo. Comment section mazvano yakajamuka guys. I'm just loving comment section mazvano. It's just doing the proper thing, the right thing. All right, thank you. All right. You know what it's like now? Hey guys, yeah, zvakaoma. Yeah, hey. Yeah. But zvakaoma. Apa kurafu yacho isi ndotushowe ni mosi shuwa. Uruka kuzokanda zirafu rakadaro. Ndozvinoratidza kuti vanayo mari sisimele maya. Zvinhu vanazo asi ngoti vanenge vari kuda kumbodhilera. Vari kutora machances. But I think maybe rutaura nayeze yokuti mukavasungisa. But ndotya manje vakasungwa manje vanenge vakuti handichabhadhari vanhu. Aiwa vanobhadhara, vanofana kubhadhara. Vanofana kubhadhara. Lokola. Yes, hello. Makadi. Mushe. Inini ndoda kungo. Hello, can you hear me? Yes, we can hear you. All right. Inini ndoda kungo suggestion. All right. Yes, avaka inorwadza nekuti she's not remorseful. One. Vakadya mari dzevanhu navo vakutanga kuisa urwere hwavo pamberi. Kola Mbenga achitaura mukadzi uyo, she's one of my victims. Anga achitaura zvokuti vamwe lost their marriages. Vamwe vakaita maBP, vamwe vakadii. She's not considering all that. Ari kungofunga zvake zvekuti ari kurwara. And what is she planning between December up to January? Right. But wakadaro Kola. Hello Kola. Kola, hello, vari pa phone. Hello, yes. Murisei sisimele. Diri right Murisei? Yes. Murisei. Diri right Murisei? Murisei, muri kundinzwa? Tiri kunzwa itaurai. Sisimele. Zvakamira so. Kune agent iyi haina kuvhurwa naShila. All right. Haina kuvhurwa naShila. Yagara iri kuteko. All right. Agent iyi. All right. Saka agent iyi ini ndakatopinda muoffice mayo. All right. Chivhunza. Saka agent iyi yaitoitira vanhu mavhisa kuenda kuCanada. All right. Saka ukapinda imomo vaibva kuti ukaunza vamwe ukarifira vamwe tinokuitira discount. All right. Okay. Saka Shila akaona mukoto instead yekuti audze vanhu kuti kune agent yekuitira vanhu mavhisa kuenda kuCanada angakuita iye vaisa makapu yake. Okay. Zvekuti yakati ukaunza munhu 1 instead yekubhadhara 1.5 you end up paying 1,000. Saka vanhu vese vakaendesa ndofuka akapedzera kutoendera aubhadhara 800 kuagent. Iye odla ma 2 point something. Hey! Ndakapinda mugroup raShila ndikada kuudza kuti anyway open up your eyes. Akandibloka akandikanda kunzi. Alright. Noti matusi something ndikamubvunza kuti ndakapinda mugroup ndikavabvunza kuti why Zimbabweans are you doing this? This positive visa is not even charging this much. I do have numbers supposed is I'll give you. Vakaramba kuteerera. Give you. Vakaramba kuteerera vanga vatozviona vasvika kuCanada. Hola.
Kola pabasa ndofunga murungu apinda Kola ari pafoni. Mazvinzwa kwanzi iye akapesa kutobhadhara kwainzi ukauya nemunhu unopiwa discount, saka iye nedutu rose magrupu anga ava nawo aiendesa 800, iye aichaja ma3.5 3000 oendesa 800 odla ma2.2 kana kuti ma2.3. Shila wakaridza mari anyway. Hey, meuzi fonda kweri yarikatone this time ningeri kuti edi kwanzi ndakapindako kwablo kwachi vachaona makomenzo. Alright, taura ako tinzwe meuzi. Sisimeli maswera sei? Mushe kanjani? Right. Sisimeli maya vati zvona mari vaitumira ameno kumurungu aizopa mwana wavo yava bitcoin. Ngavatengese ka bitcoin nemwana wavo. Vakatengesa bitcoin nemwana wavo vodzorera vanhu mari dzavo. Kumurungu kana iri agent iyo naimi sei yaipa vanhu yaitira vanhu mapepa efeki. Mapepa efeki but nyaya dzavo dzatuka pane mapepa nezoenda kubitcoin. Ivo vaizowana mari yekupa mwana wavo kuti iite bitcoin sei? Because vati mwana wavo aitumirwa mari yava bitcoin. Ya, pakaipa. Right, tasara tiri tukola. Taura ako nanambo kustop. Hello, mningine wangu ari pa phone pa Facebook up. Hello. Yeah, tasara chitaura ako nanambo kustop. Hello, can you? Yes, we can hear you. All right. Aiwa mai ava kurwara vanogona kunge vari kurwara. Taura ako. Asi mari dzevanhu she should be reported zvekuti vari kurwara tiri kuzviziva. Isusu chatiri kuda ndechekuti vadzose vanhu mari dzavo because ipapapa kumirira up to January vanenge vatoita mamwe maplans kudhara asina because already vakutaura zvekufa. Nai zvinotaura zvokufa shiwa vanhu vane mari dzavanhu. Ungada kufa namari dzavanhu kutanga vapa vanhu mari mofa here. Mwana wavo aisirwa mari. Mwana wangu uyu ari kuAmerica anodzanisa rake anofanirwa kuudzwa kunzi mai vako vakaba uyo palive panapa audzwa kuti talk to your mother because zvese zvinofanirwa kuva affect a big way. Zvakaoma. Thank you very much, Kola. Thank you. Zvinhu zvacho ka ende zvakaoma. Aiwa regai tidzifambire guys. Regai tipe ningikiri. Regai tipe tidzifambire tione kuti voripotwa sei zvoitwa sei. Anomaona. Regai tione kuti voripotwa sei zvoitwa sei. Guys, pane vamwe futi. Sorry. Hello, Kola. Burisai. Mushe. Pane vamwe futi vari paaizvafonera tozovamo. Zvacho guys. Aimi. Taura go Priska. Ini ndinoziva munhu akatomboda kupinza mugroup akauya ega kuno Canada. Ivo abva vamisa mugrupu vachiti hanzi patestimony yekuudza vanhu kuti ndindakakuitira mavhiza. Mukomana uyu akati ndakazovaudza kuti inini handisi kuda kunyepera vanhu. Ende hanzi ndakatanga kusendera vanhu mameseji kuti muchenjere kubirwa mari. Paakangoudza vanhu izvozvo, vamwe vanhu vanga vari mugrupu vakaita manyimo. Vakutomuudza kuti vakanomuudza. Mukomana uyu akabva ablokwa. Ende 16,000 yamukutaura muchenjere uzoshamisika kuti mari dziri kuoiwa dzakawandisa because
munhu wandiri kutaura uyu last year akauya kuno last year and akatanga kuzviita kudhare zvekubira vanhu mari saka saka ndakadaro hatiredi chokuwira ndafunga kuti pamwe kudawo inyaya iyo gaini aiwa ndakadzinzwa kare nditori nemunhu wandiri kutaura wandoziva wandakazoudza kuti dai masiyana nazvo izvi zvekupinda mumagurupu aya akatotaura kuti ndasiyana nazvo because ndakamuudza kuti uchasungiswa kana vanhu vakazoripota vachataura kuti wakapa testimony iwe uchinyepa saka akabva ablokwawo saka vanhu dai kuno kucanada hakuitwi izvozvo zvekuzwa zvemadhiri vanhu vari even ndakanzwa kuti aibhadharisa vanhu even for mawork permit pamusoro pe-3,000 vonzi bhadharai ma-500 ekuti ndokuitirai mawork permit haitombobhadharwi mari dzakutaredza mawork permit anopiwa free kuno saka this is a very sad story kutaura chokwadi handifungi kuti pane vanhu vachadzoserwa mari idzi because anoiwana kupi because kana uchiita basa raanoita recare utombowane mari yekuti you'll be able to give munhu 3.5 iwo wosara nemari yekuzvichengetawo iwewe that's a lie saka apa pakutongoda zvinhu zvekutoti vanhu vaendese munhu kumapurisa chete ndizvozvo aiwa ndizvozvo right. Thank you very much, Priska. Thank you very much. Guys, I think Priska, hello, dear. Hi, Queen. Hi, Sissy Melly. First information. I was one of the group admins in that group. And then later on, group was there. And then there was this other girl. Akaitwa visa. I think this other girl akaitwa visa. They're going to Canada. Ndobva Buddha. And then this girl ndobva apa Sheila Nam. And also pane two akaitwa I think visa or 3 with 2 different agents. Nyumwa ainzi coffee weku South Africa. Coffee akachiri kuitira vanhu zvemashuwa ake. Pazvoni uyu kawesisi ava vakabva vazotora anonzani wekucheck. Because we could check aibhadharisa 800, right? Achibhadharisa 800 kudaro. Avakabva vachoni you know what? Ini ndakuisawo markup yangu. Ndobva vatanga kuisa markup ema-2000. Vanhu vakabhadhariswa mari dzakasiyana. Vamwe vakabhadhara ma-2000, vamwe ma-2.5, vamwe ma-4,000. And zvazvazvozvika kuitirwa ne-work permit is 4,000. Vari kuvanhu vakabhadhara ma-4,000 USD, including work permit. Work permit was 2,000. And then later on, you have a person to need paper to my special offer. And then my special offer I can achieve. Bajare, my group. I think my group I want to know Mari. When you concept to shika 200. And then you got one, you have no shika 200. And then in Pandaka to so you know what? This guy asked me about Sarakiri, my shop was in I've applied for myself, right? The Papa Patanga Budamat somebody, you know what? This guy has switched around chaish. Mangabi Budira and Pachina. Pandakango Daru Chase and the blue coat of the score piece. Skadaf and just sing of Spinda Macro, because new van. Can I know Penuinica, guys, say the same, 7 Bajar, was in according who won any dinner because probably I demand no 2. My dinner 2 I think I could Budari 2. Mangakan Europe, Karuda more proof. We bank statement it was fake, right? Sorry, I'm down Zavan. You're not to send a group. You're not unique guys. Zoriro married him, Sabaja, Mari, Van Vakabot, Changa 22, I remember. Van Vakavani ever Kanganisa, Chi. They have that block. Those are group. Uno tukwa. Because guys, in any change, was individual certain person like a tanga nacho, Nangandirimo Pashaka Saganjuita saying, Lucia. You go to Madinel and the Maveringa Madinel. You're just in guys in the apply for on my own kind of Canada. Second, you know, she is secretly. Can I Uyakai, Ma Uika, Artuaka wanted to go to Madinel, right? Therefore, because we have 5 more. Arunshuni, Itai, Pandagas of British group. I think Pampani 10 more. It's when I think about that. And then what are you? I gave a big
ndokuzvonifila akatanga kuita sei aramba achiita sei ini bhozi inini anga kundithreatina nevamwe vanonzi mailolo vari ku-US vachindithreatina nditori nemathreaten messages avo vachindithreatina kuzvoni iwewo ndiwe ani iwe uda kutotiudza parongodiwa uyu ma-additional documents ndikati hapana ma-additional documents ari kudiwa apa so vanhu ngavadzorirwe mari dzavo and then ndobva tazokuisa group ndobva taiswa mune rimwe group revanhu vakarambirwa madenial Ibrahim wewe ndobva iswa mugroup Ibrahim ndobva atanga kubvunzwa akanzvoniko iwewe tidzorere mari dzedu kanzvonina Ibrahim mari zvikanzvoni 2500 kanzvonina Ibrahim inini 2500 handizvisiyi kuzvoni you people you were charged 2500 saka vanhu havachadya 2000 Ibrahim azviramba akabva zvoni uchiunzai ma-additional documents hanzi ndobva kwafomwa futi mamwe magrupu vari kuramba vachingotora vanhu kanyongoti magrupu aitori nevanhu 200 vakatodyirwa mari hanzi ndobva zvino vanhu vai vakaitirwa madenial hanzi bhadharai ma-500 more atoripo mumwe munhu akatobhadhara 500 vakatobhadhara ma-500 more after denial chinzvoni uyu pavada kuitwa reapplication uyu inini uyu shila yakabva achondibhuroka anotoita basa rekundisendera mameseji ekutondituka kunzvoni akabva andibhuroka everywhere ngava ndamuta zvino inowati inda zvino udzorere vanhu mari dzavo zvekunzvoni zvakazi at least kapa 2500 nonhu akabhadhara ma-4000 at least okay visa rinoita 180 Canadian dollars handitya tongozvoni nemacharges oright administration fee haizosvika kuma-1000 ngaachidzorera vanhu ngava zvino inowatidzorera vanhu mari yavo yework permit bcause vanhu havana vakambopinda mucanada saka mari yework permit 2000 it's needed to be refunded handiti 2000 and then 2000 imwe yakabhadhirwa mavhisa at least oright tomboti vhisa rangacha 800 ngaachivadzorera 1.2 1200 chozvinonga vachitora mari yeadministration okay yakaitwa naImraim anenge achizvino okay ndakaita administration but at the same time aisa zvinhu zvefake but ini ndakatotaurira vanhu from the beginning zvinhu zvisatotanga kutoitika ndozvavanobhoya kuti tichite maenemies pese pese but paunovaudza vanotomhanya kunoreva nekuseri kuti kune munhu ari kuyatara zvakati kwanzi zvakazodai mubvisei mugrupu mubvisei handiona uchivapa tipu kana zvazodai votanga kuti kweya vachiuya panapa kuti takabigwa asi makaudziwa kutaura kwatiri kutoita izvozvizvi right now shila haachaita Canadian visa akabva achinja ndobva atotanga kuzvoni ndakuita US Canada yakunetsa ndobva kwavhurwa magrupu uyuyu evanhu vanoita zvemagonyeti nevanhu vanoita zveuyu manesisi vanhu vanga kutorirwa mari manje zveku-US hanzi angambosendeka kuuyu anoita nevamwe anonzi mailolo reka ndizotsvaga zita ravo ndichekusendere madetails avo ese amailolo zvesinimasta mafull names avo kozi ndo zvavari kuita izvozvi zvakaoma veduwe haiwa ende vanhu vakabirwa mari kasisimelika vanokwanisa kutoiti they are over 100 saka imbokufunga kuti vanhu vakabhadhara ma-3000 vamwe ma-4000 vamwe ma-2.5 vamwe ma-1500 shila akatoita about 100,000 something mari yaakaita so anofanira kudzorera vanhu mari ende mari yake iri kuzvine bitcoin ka mari yake zvinoiswa muakaunti mamailolo iyo mamailolo vacho ivava vatoripo pano pafacebook ndovanhu zvine anzi mari yoiswa kubitcoin yoiswa kubitcoin yozosenderwa kuna Imraim wekuteka but Imraim uyu haana kuwana even mari inosvika 1000 Imraim I think akawana 800 or less ava vanhu ava anchishila ndo vaidya ma-2000 ndo vaidya mari vakawanda ngatitei so vanhu vese vemari ava vakadligwa mari uyai mugurupu iroro kune gurupu rewhatsapp ririko rakariko right saka nditoita mugurupu kochingotwa the legal way let's do it the legal way then we see how it goes let's do it the legal way and then tichakumbira vanhu vecanada just to guide us how to go about it vanhu vecanada votiguide how to go about it then totangira ipapo let's do it the legal way I think that's fair then it's on you imurani here tifonere imurani ndinadzo ndokupai munomboziva kuti nichi izvozvizvi right now neuwandu hwakadaro ka tese takaenda kucanada immigration takaenda kunomangara
vanhu voendesa nemaevidence kozi moda kutotarisa zvine vamwe vanhu ka tiite ndoda kuti tiite vamwe vanhu vakarambirwa mavhisa ka vari kuenda zvinhu this same agent has been denied uyu akatodhinirwa mavhisa so many visas meaning kuti zvinhu akashandisa maproof hob ekunyepa. So the best way right now is Sheila ari kuCanada already so she can get deported. Right. Saka I think let's do them. Ndipe number za Imran. Tigozofonera Imran guys because ndoda udambobika guys maiona muri kuti yasvika ka. Tozofonera Imran. Ndipe number za Imran tokondinya nenyaya ine Friday. Atisikupirana Sheila atisikupedza nezve kumhanya guys. Saka tichatanga neya Sheila Friday. Tozopinda kune dzimwe. Totanga neya number za Imran garema ndipa guys. Vasati vasimo mugroup pinda mugroup. Pinda mugroup re WhatsApp. Zviitwe mugroup uko. Tozopa vanhu feedback kuti zviri kufamba sei. I think ndo zvatongovepo because hapana kumira mushi. Pane vamwe futi. Mazimba ka. Mazimba soka. Zvakaoma anyway. Thank you Queen. Thank you very much. Unibate tozobatana kunibate kuseni. Andika unibate kuseni. All right. Kune vamwe. Aini mazimba anondikuona iyi. Kune vamwe ndavaudza izvo zvekuti uyai kuno kuseri kunoku mauyai kana vasipo handisi kutotaura nezvavo vandati uyai kugurupu vegurupu reoma muripo here apa vegurupu reoma muripo here apa vegurupu reoma kana muripo fona itinzwe ndiri kupai 2 minutes kana musina kufona handitauri nyaya yenyu musipo handitauri nyaya yenyu mega ndibva ndatodropa mutonobika kana mukasafona nhasi muchahofona yenyu nefriday wavanotire tinawo mafaira iwe Wavera yachire tinawo ufungi. Vana group re Oma fona yapa. Oma fona. Asika mwari gachitire mwari kana riri benzi rakafira kuZimbabwe mwari chibvisa mutumbi waro Zimbabwe inaki. Tinde kumba. Mwari kana kune bhutsi ya Satani yakawira kuZimbabwe mwari nakura bhutsi ya Satani iyo imbopinda kumarawi. Nokuti anokuti guys ka Zimbabwe kana akatofunga zvese zvakune zvikaisa unangosina kana chungu nokuindepi kana kuti kupi kwaive nebest education kunyika kwedu zvinhu zvakanaka zvese tichimwa mukaka nemabhazi chii zvinhu zvichinyatsa kufaya izvi zvakukunzirwa nenhamo iri kumusha kwedu ko guys kuti vanhu vachingodai so gazi zvakungoda kuti vanhu vachidai anziti oma inenge oma yakanzi oma zvakaoma guys vane oma fona ikana mukasafona 1 minute left mozofona neFriday indakupai mukana zvakaoma asikana nyaya idzi dzakawandisa kuseri kugaidzi dzakawandisa kuseri uku nyaya idzi zvokuti rotoona vanhu varungodligwa mari chingobigwa every day guys vanhu varungobigwa daily titi tivena dzitaure pano kwai musa expose mbavha chandakazoona ka vanhu vazhinji vari pasocial media apa ka imbavha vanotoba kana kusisi vari pasocial media saka ndosoka kuti vhara kuti musadziburise because kuti mangwana chimuti chinonga chiri kwake ari pastiketi saka zvichinzi hatidisiyanai vanhu vabigwe siyai vadligwe vanenge vachimboendirei siyai ndi vanopa vanhu mari ihustling muchimotora mari yevanhu amene kuti kunonzi kuoma here vanhu kuoma namene ikoko kuti kunonzi kuchii guys havasi kufona guys regai vamborongana gurupu ikoko vane gurupu ravo ravadaro right guys gurupu rokodove nezvemaCIO konakidza gurupu ikoko mirai vagouya ka vanhu vacho mirai vagozokuwirai buwe zviri kuitika gurupu ikoko kumawhatsapp gurupu ivi zvakaoma vamene kumagurupu unozo nemaCIO arikoko guys ndokuzoseka nhamo serugare so anoona pekutendai guys saka ndakuenda tosangana neFriday gaidibikire mhuri yangu guys gaidobika vachauya neFriday guys regai vagozoya neFriday pakona hatipo saka vachauya neFriday regai vagoya neFriday guys zvakaoma saka guys tosangana nemusi weFriday indakuinda guys pirai mamba madmin aiwa chaiwa peku chirega tinde kunobika Friday mumapedza kubika moda kuti ndirave ndakagara pano chirega tigota Friday Friday ichakurumidza kuya aiwa nyacha Friday ndokurumidza kuya chirega ndibikire maiwo madziona mburika chirega ndibike Friday mangwana ndiri kubasa ready suppose the whole day saka ndibatiki Friday ndo yatichabatika
Saturday imi muzati ninge yema kwenda kubasa every time kunokuka utora sama dates guys you lose track of days kuti gara date nasi ndiani utotora pafoni kuti gara date nasi ndikuti kudi hatichobozvioni kuti date riri kufamba sei zvekuna aumbozvioni hamene kuti autombozvioni Saturday Ashley Saturday angu flowers ko ani muno iwe muri diaspora munozvisa kugara uchingoenda kuuyu unotokanga motigara zvanhasi chinganika zvenogara chingokanganisa madetsi waya unoze zvekutotarisa pakalenda kuti gara zvanhasi kuti kudi Saturday iwe kei urararo Saturday guys Saturday tenge tiripo Saturday aiwa Saturday inenge weekend tonyatsokuya kuri mas kuri kuzvi10 kuno ku 12 kuAfrica tonyatsoswera ndozobva zvangada kuzvi 4-5 kundobika anomaona kuzvi 4-5 kundobika tobva tauya so guys muvene usiku hwakanaka marira zvakanaka guys handitika hanzi matablets eslimming ndokupostirai ndigai ndigopostirai matablets mirai ndigotora chipicture ndigopostirai matablets odai try it chakanakira angori maorganic ningitiri arimo andimoona ende muzive kuti each board andika differs inini kwandiri ari kutishandira saka ukazoenda utasaona vamachiti nini asi kundiita asi kuda inini kwandiri guys they are okay mazvionera hamusi kuudzwa mangwana mira ndigonyatso kupfekera ijini mangwana munyatso kuona kana tikasketi kakada munyatso kuona ndokutorai picture before near now munyatso kuona kwandiri they are okay perfectly fine saka kwete nini ndega neumwe munhu wandakatanga naye aslima akamubvumawo aslima animona but exercise guys itai muchita tuma exercise yes titi dumbu rangu ratodzikira ndichina dumbu ini radzikira kudai uchazoza ndo chitumbu chachandaiseka musachiti dai chitumbu chopera here chadzikira kuti dziki chitumbu ichi so guys move neusiku hwakanaka kanzi ndikaemesa guys memchindidistep chitega ndibike guys andika love you so much guys thank you all the star senders mwari wakuitirai zvakanaka star party yedu iri komusi wa29 anonzi turmeric probiotic anogadzirwa anenge turmeric anzi vaida uya prata uya kuti ndakati uye utauyi kwanali akatibika sai watozobika Saturday chitega ndibobika huku yangu yechibhoyi yandaisapo so guys yatisangana star party yedu musi wa29 November ndo pane star party yedu guys muzoya musapota kana kuti tikweve mbuya mulambo wakamirira kuti undura guys mbuya mulambo wakamirira kuti seka tikakweva straw dovi nestraw vakamirira kunyatsoita live yavo vachianalyza tichinyatsosekererwa guys saka guys ngatinyatsoisa tinyatsoita 2 million stars chaiko andimaona anzi prod are good for the gut okay ndofunga ndinesu yandisivi alright guys chakingabika azonyatsobika angazobika ndiripo ndindobika so guys move neusiku hwakanaka handitika ndakapedzera kuona chikiti chiri ECD sisimeli ndati nditumirewo mapiritsi deongori padhuze ndakupa nyasha tingazosekwa kuti vakweva stro maimwana tingasekwe maimwana tingasekwe saka team diaries mongomiramirawo guys miramira ende part of our money iri kuenda kuvana vaya vekubait bridge saka mongomiramirawo guys tigogona kutengerawo vana vaya vaya chikafu zvakare so guys see you later guys